Tinzwewo panoenda vamwe vanhu vari kuenda kumatare, tinzwisise kuti zvakamira sei, nekuti zita renyu raita sei, rabuda. Saka nhasi tabva tauyawo paine wanga watitaurira kuti izuva ranhasi. Ndopandasimuka pamberi pamambo Mutasa, ndobva ndataura kuti ndiwo nhau yakadii yandotsikirawo mumusha menyu nhasi, kuti tinzwewo nhau yamai wangu. Soko rautaura rakanaka mwanangu. Ndinofunga dai rikanga riri riri pasi pehana nemwoyo wako. Vanoripupura nekuridaira ndo mufi newapenyu. Handizvo ba? Pamwe pazvakaitika mwoyo wanga usiri kana wanga usati wabaliwa ba. Handizvo ba? Wanoziva chokwadi ndiwo mufi newapenyu wanga waripo panguvayo. Kubvuma kwawo, kuramba kwawo, asi ndichibata mukomana wangu kune kwakatangira nyaya kuri kugarwa matare ekuramba nyaya iyi. Asi chandikuudza vanangu, hakuna kwawanosvika ba nenyaya iyi. Ichi chipoko ichi dai umboriwowo nehama yakanzara, unonzwawo sei, unozvitambira sei? Saka zvimwe zvinhu ngezvekuti zvazviri zveparumanikidzo, handi zvekupara semunhu ari kotenga sauti baunzi ndinoda kutsvaga bhebhi rakanaka, uye kuti ndinoda mutsvuku, uye kuti ndinoda musvipa, ngezverumanikidzo, handizvo? Ukawawo munhu anohwarara nekupupura chokwadi chisingaitotema, wana wako azosare netsvina, iwewe uzosare netsvina, hanzvadzi dzako uzosare netsvina, zvinhu zvakafanira. Asi mukajoinawo chikwata chenharo, isu tinongomirira, tinongotaura kuti mufi ita basa shamwari, rowa kusvika makudo aya masvipa, nekuti handisi takafa isu. Handizvo, nyaya inyaya inozivikana iyi, asi ida kuitwa chigangara gingiri gingiri. Pane panoda chikomuredi nepasingadi chikomuredi. Dai wenyu mwana akanzarwo, munonzwa sei? Alright. Pakaitika nhau iyi wanga uripo here? Musi uyu ndakanga ndiri kumba uko kumakomuredzi, kune vamwe vakanga variko vaibika. Ndakazongonzwa shoko raakuuya richiti hanzi mese budai mudzimba muteere munhu apfuura. Ndikati munhu apfuura ndianiko? Zvikanzi kwapfuura Devi Mudzindi. Ndikati Devi Mudzindi kwena handimuzivi. Apfuura kuva ari kunzi timuteere kuti aita sei? Zvikanzi zvekunzi mutengesi. Ndikati ah, ini handizivi zvinhu zvekwaMudzindi. Ndakabuda nekutya, munoziva mamiriro azvakanga zvakaita. Ndakabuda nekutya ndokuchimhanya, kumhanya ndandisingagoni, ndakakura ndiri munhu ane zimu iri. Nekutya ndakabudawo ndokumhanya, ndakakwidza kuChirarwe. Ndisati ndasvikawo kunonzi kuChirarwe kumasoro, ndakachisangana nevamwe vakanga vakudzoka vasikana. Ndasangana navo, ndaizvibvunza mibvunzo isingaperi. Saka ndikavaona ndinoti chii, munhu ari kutaurwa ini handimuzivi. Asi pandakazosangana nevandaiziva vasikana vataishanda navo, ndakangoti ah, inini kuti ndichitena ndidzokere kumba hazvisi kuita, chiregai ndipfuure. Ndobva ndaramba ndiri kupfuura, ndobva tapesana. Hapana akataura neumwe ipapo, takapesana, iwo uri kudzoka, ndiri kupfuura. Ndobva ndati fambe fambe, ndobva ndagara pasi. Ndakanga ndaneta nekumhanya. Ndobva ndagara pasi, ava ndobva vafamba vachidzika, ini ndakazosara hangu ndakuteera zvendakudzoka ndiri ndega. Ndokuchipfuura kusvika ndakasvika kumba, ndobva ndagara kumba, nokuti ndakanga ndaudzwa kuti munhu atatanzi titeera aita sei, adzoka. Ndakafunga kuti wadzoka vaenda kubhesi, ndinozotozogumira kwaChinamasa. Rare mangwana mangwanani ndopandakazonzwa nyaya dzaakutaura, zvikanzi hatina kuzopfuura kuya kunokumba, takazogumira kwaChinamasa, ndokwatakagumira. Asi handifungi kuti pane chakanaka chakazoitika maonero atakaita. Saka ndakanzwawo shoko richitaurwa nemwana, ndikati neregai ndende ndinozvichenesa pamberi pasekuru. Zvechokwadi nyaya idzi dzakaitika tatiri vana vadiki, asi handinoa chekuita. Changu ndakateera, ndiyo mhosva yangu yandauyawo kuti muzondiisirawo mutongo wangu pachena, kuti saka ndochiitawo sei. Imhosva kuteera kwandakaita, ndosaka ndiri pano. Pamusoro nesuwo tiri wana waAnania Chinzo, nehanzvadzi yangu. Inini ndakava ndatoroorwa, zvakaitika diko kumusha uku kuti baba wangu ndiye wakanzi wakapiwa bhasikoro, unditeera munhu waenda kuzwa zvakukurukurwa iye pakufamba kwaita nyaya idzi, asi kare kake tatisingambozvizwi. Saka tauyawo, mai vakazobarwa, mai wangu wakafa, baba ibva azoroora umwe mukadzi une mwana uyu, mai wacho wanorwara wanishuka. Saka ndamirira, ndakamirira Anania Chinzo tese nemwana uyu, tiri wana waAnania Chinzo. Saka tauya kunyaya iyi kuti tibate tiri pamwepo, tizivewo zviri kudiwa, tiitewo zviri kuita vanhu. Tiri wana waAnania. Anania wacho achiripo? Wakafa. Popo uchabvunza wani, hapana yadya muchairi. Ah, zvazvinoita wanangu, inini handidi kukupotererai. Anoita kuti ngozi ireruke ndimi, anoita kuti ngozi inyangare ndimi. Iwe nemwoyo wako nehana yako unoziva pawakatadza, handizvo? Inini pangu ndeapa, sahwira todini? Tiri kukumbirawo ruregerero, handizvo? Inini ndiri kumira, ndinongomira pakati penyu mufi, ndopandinomira. Chavataura uku ndichisvitsa uku, chataurwa uku ndichisvitsa uku, handizvoba? Chawabvisa uku ndichitambira, ndichisvitsa uku, handizvoba? Ndipo pangu, handizvoba? Isisu tiripo pakuti zvichaitwa apo tichadzokawo kumba kune dare rimwe rewamwe wana, tasvika tawaona zviri kunzi zvakati zvakati. Saka mandiona tichisvipirwawo tiri pano. Saka chokwadi chenyu imimi muri kuti mhosva yenyu muri kubvuma, chatiri kuda mutoro wedu kuti titakure tiende kunotaura nevamwe, tione kuti tinodini, ndizvoka? Mambo, iri kutaurwa iyo nevana venyu yakajeka iyi. Ko imimiwo? Ndizvozvo. Mhosva iyi munoibvuma here kana kuti muri kumanikidzwa? Ndaa idzi dzemuhondo dzinoshupa dzichivhenekwa, sekunonzi hakufukura zvakazera muparere, mazviona? Munoitendawo here kana kuti? Inini saka ndauya changamire, ndozvandafambira kuti ndizonzwa mutongo wangu, ndiye ndidzokere kumusha kwangu ndakuziva, ndichitaurirawo mhuri yangu ichindibatsira kuripa mutoro uyu. Alright, chekutanga ndinoti kana muri kubvuma nyaya dzenyu pamusoro pemurume uyu ari apo, munobvisa dhora kana kuti 5 dollar, motipa sedare, tosuma mambo kuti awari kutobvuma nyaya yedu, tochisvitsa kuna sawira kuti sawira nhingi ati nini ndikubvuma. Ine zvakaitika, zvakaitika zvazviri zverumanikidzo, tinokumbira ruregerero, tinokumbira kutaurirana, handizvoba? Ndoshona maziviri inoidini andinoita. Pamusoro chiremba, pane wakanga wabvuma kare, wari pano futi, wabvura uya wese. Ehe, wari pano, waruda kuzwa vese kubva futi kunani, kune muridzi. Tinotenda. Ehe. Kana paine vamwe vakabvuma mhosva yavo vari kuti vari kuda kuuripa, handizvoba? Wanouya pasaidi apo. Inini Tochiona kuno. Ema Chipangura ndozita randaishandisa. Uya yunga soro. Wanenge wada kuramba wamirawo kwavo, hatiwamanikidziba. Anonzi Makambobata. Aiwa, kanjani kusimba sawira? Karibe kusimba. Chii chanetsa sawira? Chii? Karibe kusimba. Chiti karibe kusimba. Vamwe vari kuda kuuripa. kuhwanda nekuti pane vakazowakomakoma vairamba. Asi unoona unyepa kuda kobvuma pamberi pangu, ngawataure zvawaitaura, ngawataure zvawakatanga kutaura wasati pawakatambira samanisi. Inini ndiri kunyepera, ngoma yangu inonzi iri kunyepera iyi. Sundare baba. Tichimudare. Moyo wangu uri kurwadza, uri kupisa nhasi nekuti kana changamire wacho chaiwo ndaiwakumbira kuti homwe yangu haichina kugara. Iwo wabuda waramba masikati wati buda buda mukati mewayo, ndiwokonzeresa nyonga nyonga yese iyi. Wanomutukei aita sei, aita sei? Achazivi kwekuenda, achazivi kwekuenda pamusaka pangu, otadza kufamba pamusaka pangu. Saka ndakuti ndiri kuda kukumbira changamire kuti wanditendere dare rimbomira. Kana ndichiti dare rimbomira, ndimborwa hondo dzangu ndega. Nokuti pane wakutaura kuti hatina kuoneka, hatina kuoneka. Wari kutaura mazita edu ndiwanani? Asi ndakatanga kutaura mazita ewapo, yanga iri nhaurwa yekuti varidzi vanga vari kuramba nyaya yavo, varidzi vanga vari kuramba nyaya yavo. Ndaida kuti awapupure, saka ndakange ndaitawo zvandakange ndagona. Saka ini kuhamba handichina wekuda kutaura nawo izvozvi, handina wekuchada kutaura nawo izvozvi. Pamusoro sawira, panoitika chakanaka chakaipa chinenge chiripo. Sawira, hausiriwe wega uri kutukwa, kana inini chiremba ndiri kutukwa. Pazvibva teerera unzwezve. Handisi kuti vari kutuka ini, homwe yavo. Aiwa, teerera kunzwisa. Ane rugare. Pamusoro. Misewe Sawira, iri kukandwa, muri kundizwa zvekuti homwe yangu iyi ndingakutaura kuti yakapedza sondo isingagoni kucheuka kudai. Amaiwa panapa, dai tisina kumurwira nhasi akafa. Zviri paari zvakamurwira, neni ndakamurwira. Saka kana zvazvemakukandirana misewe, mirai ndimokanda yangu misewe ndega. Ndakuda kuti changamire wazouyawo wachitonga dzami rakatira chete. Kumba kwacho ikoko sekuru, kwete kwatiri. Kumba kwacho kune vari kuramba iwavo, kwete kwatiri. Nekuti misewe inoisirwa homwe yangu ndei, misewe yakuisirwa homwe yangu ndei, kwanzi aputsa. Chiremba, ndoda kuti mutaure paputsa changamire wachizwa, homwe iri kunyepera here? Nekuti ndo zviri kubuda zvichitaura kuti homwe iri kunyepera, saka toda kuirowa. Kubva dare richatanga, vanaenda vanotaurira hama dzangu, hama dzangu dzikapenga. Zvakakosha kuti chiremba shuwa atibatsire. Pamusoro sawira, chimbonditeerera hangu. Sawira, ndiri kukuzwa. Ini ndajaira basa sawira. Nezvauri kutaura ndiri kuzvizwa. Chinditeerera manje. Sawira, misewe iyo, misewe iyo ndiyo ndinoda kuti ndimbobate ndodzosera. Ini nana uramba utodzosere. Kune wari kukanda, asi takamira dare nekuti riri kumiswa, riri kumiswa. Vane pavari kutarisira kuti ndibudire ndiri. Saka ndikakanda miseve, ndikakanda miseve, ndikauraya, Enaro. ndikauraya, Chokwadi chimbooneke. ndikauraya ikoko kunouraya hangu one chete. Ndizvozvo. Kunouraya one chete. Imi nyararai, musandikomende, musandikomende. Regai nditaure nyaya yangu sezvairi, nokuti ndine zviri kundinetsa zvatofanana newamwe wauya pano koti nhasi tauyawo. Ndoda mhinduro dzavo pekutanga. Hatisirisu takazviita, zvakaitwa nababa. Baba akafa, saka nhasi wauya kuti Pamusoro sawira, chirega ndikubatsire. Kana uchitonga nyaya usatonge nemafi neushungu. Tinozviziva kuti homwe Ndakarwadziwa, sawira. Nditeerere. Ndarwadziwa, upedza kundirwadzisa futi pamusoro pemangwadzo kurwadzisa. Ndakarwadziwa. Pamwe wari kungopopota, handina zvandanga ndoda kuzoti waiti takuru kundoti bedzi nditakurwawo mudzimu wangu kumba kwedu, zvapera. Asi dziri kuzwa ndiri pandirere paye, dziri kuzwa zvekuti nanhasi uno homwe kana ichinzi iri kunyepera, homwe haitozivi pandiri kumuti chibhenengene handei unotipangidza pane guwa rake. Haipazivi, haipazivi. Asi nhasi uno zvonzi uri kunyepera, he wakatengwa. Ndiri kuda akapa mari wacho, ngawachitaura akapa mari homwe kuti ite izvi. Zvinezvi ndaane ukasha hwekuti Pamusoro sawira, chimbonditeererawo. Ini ndagara pasi, shamwari, andichagarira dei sawira. Nyaya ndagarira pasi ndeyekudai. Inini tinodai so, panoitika nyaya yewanhu 20 sawira, pane nhubu dzinobvonyonga mvura yese ichiora, andizvoka? Kana pane wari kubvuma hawo nemwoyo wawo wada kusunungurana newe, ngativatambire tifambire mberi. Kufamba sei iwo pane mudzimu wangu? Aiwa, Ndikuda kuti mudzimu utakurwa. Nditeerere. Wanonditakura sei awo? Aiwa, nditeerere sawira, nditeerere. Isusu hatina kushora pauri kubudira, handizvopo? Ane paari kuda kuti obudire pakati, achabuditsawo wake ipapo paari kuda, handizvopa? Ndo matongero inoita inini. Daiwo pasina mudzimu apa, ndakataura kare kuti hapana mudzimu, handizvo? Ndine ndatoona kare kare. Handishori, handikuzvidzi. Miseve vanofanira kumbokanda inguva yavo. Chakakosha ndechekuti wabudirira here. Hatizorori. Wamwe ava kana warunzwisa wachifamba ungatidonhedza, handizvopa? Nhubu dziya dziya dzine nharo fanika muswe wembudzi dzinorohwa muchidima. Ndatotaura shona, hazvitauritaurwa, handizvo? Inini wari kubvuma hawo mhosva dzavo, ndosaka wanzwa ndati munhu wega nemwoyo wako unoziva zvawakaita. Uya utaure wega, ukumbira zvauri kuda. Shamwari, zvakaitika, nokumbira kusunungurwa, ndipowo mutongo wako, handizvoba? Usarege, nekuti ukatoguma ipapa apa uti ndamborwa, kunonzi mazviona kuti anga ari kunyepera, yagumira panzira. Ndinouraya. Aiwa. Ndinouraya kuti wazonoti ari kunyepera. Handira. I can kill now, I can kill now. Right, chimborova dziri kuramba dzacho. Chimbodonhedza 1 1 2 2 dwa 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 d kuti inini chikumbiro changu chaa chekudai so ndine wari kubvumawo andizvo titaure navo zvakanaka titaure zvepo nyange ukatanga nekwadiki atenda hake ngatifambe andizvo kusvikira panguva yekuti kana wada kuti tikutakure kubva kwauri tikuendesewo makwai hama dzako unonotaura taura namama tokumbira tokutakura tokutakura. Tora uta hwangu ndoda kuenda Ashe washe woye Washe washe woye Tora uta hwangu ndoda kuenda kunoruma. Hapana unoruma. Ruma unozojaira go go 2 4 6 wateerere ndandisvitse dai imimi handisi kungozvinzwa kuti kana pano uri kubobodeka kutaura unodzanisa pamusoro changamire uri kuti inyaya yako uri kubvuma here nyaya yako kuti inini ndiri kubvumawo ndakakutadzira. Pamusoro sarira emabvisa muteta handina kunzwa nharo yake kana kune zvakaitika kuseri kwedhoo zvakaitika vari kuti ndabvuma mhosva yangu zvakaitika zvakaitika ndaitya mwana pamwe nemutongo wangu ndinotakure mutongo wangu ndinotaura nemhuri dzangu ndidzokere mushe abvuma kuti ndakanyangadza zvakaitika zvakaitika ndinokumbira ruregerero. Kuti mhuri ichapa pawachazouya wokuchapa inofuratira ine ichafuratira. Munosoma hama dzenyu pane dziripo here nhasi kana kuti hapana? Hapana auya hama dzenyu. Pane hama dzemufi uyu uri kutaurawo dziripo here pano dzipirwawo zvirango kana kuti hapana? Ha? Wana pamusoro sawira anzi uyu ndiani taurai kunze nyaya iyi. Anania Chinzou ndibaba wedu takaita mukomana. Saka baba uyu ini ndanga ndakasiroorwa saka ndikaroorwa kudai ndakazozwa nyaya yakuti yakuti hanzi kune nyaya yakaitika kubva kwa mukoma Tindi pasi pano. Saka baba wangu zita rake ndiAnania. Ndibva tangotambira nyaya unoziva panosvika chii munokanda kana takakanuka takafa kuti zvaipisa hondo takaiona zvaipisa tinotenda hangu tinoti kuuya kwamuri kuti takanyangadza kana takanyangadza kutaura takakanganisa hatine chekuitawo pamurungu ehe kuti takadaro kuti Unotanga kuti ndanzwa nhasi. Handina kuzwa Ndanzwa nhasi. nyaya. Kuzwa kuti baba angari kuzwa kuti wakafa ndakazvizwa asi kuti baba angari ndanisikambozviziva kuti kutaura dii Asi tete mwamuna ari apo vanhu vari kutobuda futi munyika. Ndizvo zvinoita vana venyu mabenzi. Hanzi tabvuma mhosva, avo vari kuti tirikubvumira, muri kubvumira baba wenyu ndizvo here? Ndizvo chaizvo. Saka chikumbiro chenyu imi mamuda kuti munzwe mutongo wenyu. Mai uripo. Hanzi mai wako uripi? Hanzi ari kurwara neshuga. Mwana Wanga usati waberekwa, but pamakaizwa makati mukoma wako wakati uri kuda kuuya iwe uchiti wanzi ndiwe mukuru, ndiwe mukuru. Mukoma uripi? Ati kudii nemhaka iyi? Ah, ah, ah. Ndo zvandiri kuamba. Mhinduro dzamukoma wake unadzo, mhinduro dzamukoma wake unadzo. Onotamba rakarapa. Zvisinei, ngatichidai kuita ubenzi hwawo ngehwawo. Wakati hatiripi, Ananiyasi ndiye achaenda koripa, ndiye impari. Mukoma wake mubvunze. Ndizvo here zvakataura? Nhonga ngemo ngemo bvondo. Saka imimi pamapindurwa daiswa nehama yenyu, imi mafunga zvipi? Hama yenyu iri kutaurawo kudaro, Ananiyasi ndiye akapfa, ndizvo? Saka achamuka kumakuva achoripa manji chipoko Jesu. Ticharipana tiri zvipoko. Isusu isusu vanasikana naye hanzvadzi, saka muri kuona sista katoro. Imimi manzwa mhinduro idzi, makazochiona kuti Takabva taita simba rekuti sitaakudai kuti iyowo munewana. Izvi uri kutaura sawiri, wautaura kuti hama yedu shuwa yakapotsa muromo, asi isisu neshungu tati hambai todaire nyaya, isisu titambire nyaya. Saka handiti unozviziva zvatinoita zviya zviyaka, kuti wanenge wabvuma ndiwo tinopaira ka, asara moto. Saka kana wabvuma waibvisa, wawapa mutongo wavo, wabvuma wacho iwawo watopaira iwawo. Uyu kana azoda kunyepera uda kubudikirawo mune wamwe, aiwa, muromo wake anoripa. Totangira ipapo. Ndava zhinji nyaya yako ruziva kuti inonetsa chii? Hapana takumbotanga kugadzira zvinhu zvako, kubika zvinhu zvako. Doro rako richinonzi muhari chete, uchaona zvawachatanga kuita. Newanga uri kupanzaanza kubva sori, ine ndatipo, ine ndatipo, ine ndatipo, ndingozviziva zve takaionera uko kwaenini kwananakazviko. Ikandotanga badzi kufamba ipapa, uchaona zvawangoita. Ah, zvazvinoita manyisawira ndezvekudai so, sezvo wari kuti uyu ari kubvuma, uyu ari kubvuma, uyu ari kubvuma, uyu ari kubvuma, nditi tiita kugara pasi topangana, andizvoba? Zvatinoita, kana uda kuripira pamwe chete, uyu anobvisawo bhakiti, uyu achibvisawo, uyu achibvisawo, kana mairi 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 wari kubvuma wacho, andizvoba? Tosarudza paumba patinoenda pawani, asi njera uyu inoomberwa kwe uyu, yoomberwa uyu, yoomberwa uyu, yoenda pamusasa wedu. Hatiendi paumba yemunhu, pamusasa watinoita kuti musasa wako iwewe, andizvoba? Topikira papi apa, tikati kubva ipapa apa takupinda pai mumusha mako nezvinhu zvedu, nezvinhu zvedu kukobhora tazvijaira, takambozviita futi. Saka awari kuda hawo mutongo wavo, waruda kubvuma, waruda hawo, inini ipawo mutongo wavo, mutongo wavo, mutongo wavo, kuti wati ng'ombe mbiri mbiri, nhatu, murongomuna, murongomuna, ngani hanjazivi, nenyi, nejongwe, nembocho, nembuzi, nenyi, bhakiti, nenyi, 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 tobatsirana kuti uda kutakurwa kubva kwauri uchiuya kune makuva hama dzako, nenda kunzwanira, unotaura zvauri kuda iwewe, tobatsirana. Uda kuti zvifambise, ita de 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 de, hona da umhanya kune rimwe basa. Ah, Zawira. Yawakatanga ihombe. Inini yandakatanga ihombe? Ah, ini nomboramba here? Hombe ndidzo dzangu idzodzo. Inotoitsika ngoma shamwari. Ah, dzinoruma oshe oshe oye tora uta hwako ndoda kuenda. Dzinoruma musha kune hondo, dzinoruma hondo kune hondo, tora uta hwako ndoda kuenda. Dzinoruma. Yabvisa muteto wake. Mutongo unopa kune ungamupe mutongo. Chirega. Ndofunga musi wekutanga dare ndakataura ndigere apo pane hama dzangu. Ndikati handisati ndakuda kupa mutongo. Plus ndakadaidzira ndikati ndichikuda. Panapa pari kupisa. Kuti takakanganisa. Zvatakakanganisa. Shangu dzedu. Iwewe ndiwe ndauda kupa bhora redoro. Unofunga kuti doro randiri kuda iwewe kana kuti kundibatsira rinoda zvakadii? Uwandu hwedoro racho. Ini pano kumukato ndiko kwangu. Doro. Uri ndiwe sahwira wacho. Haizi mhosva sahwira, asi imhosva. Zvatinoita, zvatinoona vamwe vangu. Nekuti kanga takupinza, nyangwe dai tikawasanganisa. Asi kanga takupinza, munhu umwe naumwe anenge aine hari yake hombe nediki. Nembiri futi dzinozopinda mangwana makuseni, hari hombe nediki. Neinopinda kubuwa. Handizvoba. Saka doro redu tomboti apa pane vanhu vangani? Ngatimboti 4. Handizvoba. Tikamboti vanhu 4. Nekuti tichibika kumwe umwe anobikisa madhiramu mairi pamunhu 1. Asi kana wari kubatana manje, tinozorerutsa kuti rirege kudini? Kuwandisisa maningi. Toita kuti rikwanise kuzo Masamanyika zviti ngoda kuvhura kuti wiri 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 wiri. Rinenge riripo. Ndikufunga kuti inini chikati pamunhu dhiramu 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 zvakuenda nekuti wada kupinda wangani. Nekuti kana mawapa mutongo wavo ndio unozoita kuti wawana vese zvakafanana here. Pamwe mumwe akasika umwe anonoka, mumwe akasika umwe anonoka, inozondinetsa manje. Nekuti pachadiwa grocery. Handizvoba. Richayiwa apa pamusasa, rozoyiwa futi kumba kwako tichitamba ngoma. Handizvoba. Pachada masvikiro. Handizvoba. Anotsika ngoma kwako neuku futi. Handizvoba. Saka mutambo mukuru. Kozoita buwa richauya. Nawamambo. Namambo. Ehe. Aipiwa hari dzechi. Shumba wamboyo zvovara shumba. Saka kuri kudoro munenge kamboumisa padhiramu dhiramu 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 dhiramu. Ndaitira kuti kana umwe ari kusara tikaita dhiramu tinofamba. Hatishaiwa iye vanobatana. Kana mutongo wacho wakarerukawo serumanikidzo. Hatishaiwa vanobatana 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 tofamba. Sevanhu wauya vachiti haiwa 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 nyaya yedu tiri kuiziwa. Iwo manje ndowabanira bhora kuti iwo semhosva dzavo matarisiro avari kudziita. Nekuti vamwe vari kuti ndakangoteera bedzi handina kumbosvika. Ndakabvura kuenda ndikasvika ndikati dzoka. Yakakura sei kadoko doko sei mhosva iyi. Imhosva. Ndakataura ndikati aka Nzwa. aka Taura. aka Ona kateera. aka Ona. Alright, zvakanaka sei. Iwewe tipe mutongo wako. Ukawapa mukana kuti zvitemei nedemo hapana chaunogona kuziva. Iwe wauda kuti wataure mutongo wavo haatongi bana kupfaba. Anoziva kurwadzwa kwekupfa ndiwe. Aa, iyi ngatisiyane nayo iyi, tipe mutongo sawira. Shamwari iwe, mutongo wako uyu, mutongo wako uyu, kana uri kuwafananidza wese tonzwa. Wari kubvuma, wari kubvuma, ngatifambe tete. Iwe ukaona munhu ari kubvuma ka, nhuku ndidzo tichabata panonzwika. Ari kubvuma warerutsirawo, tifambe. Right, wari kubvuma fanidzi ndine wairi. Uyu ari kuti ndabvuma, uyu ari kuti ndabvuma. Ko apa uyu ndiani zita? Daidzira zita rako, daidzira. Violet, uri kubvuma here? Violet ari kuti ndiri kubvuma. Evelyn ari kuti ndiri kubvuma. Ndakamirira Susan Basira. Uyu wekukwinin'wina uyu Wakakwinin'wina. Asi unoziva here kuti akambopenga? Uyu akamirira Ari kuramba. Susan. Asi ndakamu- Uyu mazuva ekutanga nekutanga uyu ndiye kusobvura kutaura kuti ndinonzwa mutongo wangu ndichifamba, handizvoba? Uyu uyu kauyu, kana dai kuri kumubatsira nepondo, uyu nomupa bhaketi renjera, uyu nomubatsira ndamwe. Imimi ndimi mukutomunonokwera. Izwei. Nemombe yake wani. Inini. Imakorokota iwe, wanze mombe yako one. Saka panoda mombe yake one ne Jongwe. Jongwe ne mbocho. Ndokubatsira anonzani zita? Dzinamu rake remambo. Basira. Achataurwa kagosari kake kanofanira Basira. kutanga. Ndichaona kuti vanenge vari kubatana here vanhu vako ava. Susan. Pagosari papa ndo pane nyaya. Susan. Basira. Basira. Brigado azori nemutoro wekwamambo kako. Pamusoro isekuru. Ha? Ndimbobvunza mutongo ndaunza, asi chandinoti ndinzwisise uye zvinezvi chekuti kana takuzodeedzwa, tichadeedzwa sei? Kuti kubva patakauya papa tanga tichingodeedzwa, madheta achichinja kusvikira renhasi rauya, asi mauriro anoita masoko acho Haasi kuuya. ari kutivhiri. Aiwa, zvakanaka. Handizivi Ndozvishandisa sei. kuti zvinofamba sei. Aiwa, tinotenda sawira. Kana watona tasvika apa, iwe wapiwa mutongo kuna mambo, kana ndichaipihwa, ndofunga semafungire angu inenge yamumaoko edu, ndizvo? Inini nemi tisu tinoita kutaurirana, tozodzosa kuna mambo. Taapa raibva, handizvoba? Dede mapona kutorora kuno, kana zvako zvakatorongeka ka, uchapiwa kamutongo kako kuno, uchapiwa kamutongo kamuchamuka chirembawo nelist yetuzvihiwa hiwa twako twekuti vanhu vadye nenhamba yako, handizvo? Saka tiri pakuti sorry, toda kunyatsozvisa kuti saka kana zvakadaro tichamirira futi here tsamba ichabva kuna mambo? Nekuti apa anga aringori mameseji nemafoni aingofamba kuti anzi uyai. Aiwa, kana tadai imi mabvuma nyaya iyi, isusu tichasvitsa kuna mambo, ava wodzosera kuna mambo kuti ava vabvuma, vakuti takuda kuripa, handizvoba? Mambo chavo kana watenda vanhu kuti ndoda kuripa, chanowanzoziva vanoti pfuurira chi mberi, handizvoba? Saka inini semafungiro angu, imimi kana nhasi matoita rombo rekuudzwa mutongo wenyu, maakutomhanya kuita chipatapata tichimirira mhinduro yamambo kunoku. Patinotouya pano takutouya kuti mambo, isusu tatooredi, tatomunzira kuenda isu, handizvoba? Handiwanzwa shona yangu? Brigado. Inini ndiri pananani, ndine mabhaketi mairi. Zvakanaka. Kumbirawo mutongo wangu ndiende ndaziva. Zvakanaka. Alright, mukumbiro wamutongo wenyu. Iyo, iyo shamwari, iyo mitongo yakuuya, mitongo, mutongo. Wati ndakazoita kufa pachivhitivhiti, saka dai asina kuzwa chivhitivhiti, haana kuziva here nyaya yekuti ndo zvakaitika? Anga ari kuziva uyu ataura mauyiro aaita. Inini ndiri mwana, zvinhu zvakaitika ndisati ndazvarwa. Saka pandakanzwa pachivhitivhiti zita ramama wangu rabuda, ndakabva ndati mama wangu, nekuti ivo havana kunge vakatozviona kana kuzvizwa. Inini ndini ndataura kuti ndakazwa pachivhitivhiti, saka ndakati ivo vabuda ndovaakutaura neni, nekuti chive chivhitivhiti ndini ndiri mwana, ndakanga ndisati ndatozvarwa. Zvakaitika ndisati ndatombozvarwa, asi kuti pandakazvionera ndibva ndanzwa zita ramai vangu, ndakabva ndatomhanya mhanya kuti mama wangu tinzwisise. Zvekuti yanga nditaurira kuti inini nda kuuya hangu kumba kwenyu, ndine mudzimai ada kuuya kumba kwenyu iyeyo. Sekuru muvakidzani wangu, ende ndisekuru wangu vadoita baba, ndini ndakavakidzana navo pamba pavo, ndini ndakavakidzana navo pamba pavo. Kudenda tombofare zvesekuru kumbofara zvangu. Kwanzi Grace uripi? Isi ndiye tiri kuti atapinza baba, handina kuzotaura kuti Giri anzi anga aripo. Inini munhu ndaandarova kuti zvakaitika hondo iyi ndakumba, saka handikutotaura ndezwa ndiyo kuti Gire uripo panyaya idzi. Saka mazuva ndakufunda zvekuti ndichanga ndiri kumupa zvimabhakiti mairi esati ndichabika vanhu nemagwiro. Kwanzi Grace uripi? Ndaona kuti Grace akafa. Wakafa iye. Sawira. Wakafa nge. Aya ndinozviziva, saka ndipeka mutongo wacho. Ndirikufamba, ndiri kufamba nebhora. Waziwo ndiwo. Hai. Zvekubika doro nezvimwe zvakafanana nezve, asi kuda mombe dzako. Kuna apa uyu ndewani? Ananiasi, mombe dzake mbiri. Nyarara tinzi changamire apa. Unoziva kuti mukombe wekupedzisira wakabva ku Ndiro takanzwa hatingambiba tingorambi. Tera wopedzisa uya uti mupondo wekupedzisira, munopedza monyeperwa ngetumbwambwatu. Musanyeperwa, anga ari mwana mudiki. Saka uyu anzi zvingani? Nemachongwe macho. Mombe nhatu. Apewa mutongo wemombe nhatu ndiyo ndiani? Taure tinzwe, ndiani? Grace naAnanias. Wamataurira mombe nhatu ndiani? Wese wakadaro. Giresi naAnanias wanhu vamwe chete, ndiyo mumba mumwe chete. Saka wese wari wairi mati muda mombe nhatu mabatanidza, asi murerutsiro usingaiti. Ai, mutendewo mwana. Hanzi mombe nhatu majongwe mangani? Giresi naAnanias, mombe nhatu, mbocho yembudzi, mbocho yembudzi, majongwe mairi. Ah, murerutsiro. Ane tsitsi dzake dzekuti nyanga ine. Tapedza nemika Grace naAnanias, maudzwa. Muchazoona munyori wokutaurira tinodiwa, rusara runodiwa, nenjera yacho, mabhakiti acho, anga nebhodi. Asi kana ti muri kuchadyiwa makabatanidzwa, doro rinoreruka, ndizvo kunyange kumagirosari kunodini, kunokurerukira. Asi ukazosara uda kupinda uri one one manje, zvinokuremera nekuti unenge uda kukotsvera buwa riri kuuya uchitakura masvikiro achiuya apa. Ah, mutambo wacho unorema. Zvakanaka. Grace naAnanias wapedzerwa. Uyu ari padhuze nemi sawe. Jongwe, teererai. Mbocho, teererai. Grocery lako. Njera yako. Ng'ombe zangu mbili. Madzimombe mbili. Munowombera kuti azvinzwa. Unoda uchema. Ndochema kufa. Ndonotsirwa ng'ombe mbili. Ng'ombe 2 paka munhu. Kwakachangamira. Ndiri munezobvisai kwadzakachangamira. Mati. Mumba manzi. Murabhadhara mari. Asi unombozwa kuti mutemo wengozi chaiyo chaiyo. Shumba. Ngozi inotadza mombe ngani? Ngozi inotadza mombe ngani Shumba? Apa muri kunzwiswa kuti yanga iri nguva yerumanikidzo. Saka zvimwe zvacho kungochema kungochemawo here. Amen. Iro sawira. Ari kuchema chema kuti mombe mbiri dzawandichaja ndokumbira uripiri. Ndona pandaenda paya. Ndapinda mwana dzangu. Ngawataura kuti wada kubhadhara. Ende handina zvona. Ngatimboisiya yakadaro vari kufunga. Ambai pane vamwe wacho. Hanzi ndosaka ndanda wati wataura zvawada kubhadhara. Ndandapinda kare mwana dzao ndaona zvawati. Right, haisi nyaya. Ambai pane avo. Everin. Aha. Akazwa kuti mukoma makataura zita rani. Waiti akataura zita rani. Mombe dzangu mbiri. Mombe mbiri. Mbocho. Jongwe. Zvinhu zvamuri kutaurirwa pachazodikana mushango munotinhaka yakarenyi. Pane mari inonzi mushango. Ndizvo. Kuti a tine nyaya dzetumabhokisi twinyi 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 gombeza munhu ega ega achabvisa gombeza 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 rinoenda kwana sekuru. Mapanzisa. Nemari yebhokisi. Karipo kanyaya. Hamuchazotaurirwa muchazotaurirwa nemunhu. Ehe. Tapedza nemi. Imi mune nyaya yekagirosari wakaliko. Tapedza nemi. Imimi ndakupinda ndiani? Violet. Violet Jongwe, teerera. Mbocho yako. Ng'ombe dzangu nhatu. Ndaida kupa mbiri asi kuzouya uchindinyepera. Right. Hanzi mombe dzangu nhatu. Kutaura taura ngakuite kushoma nyaya ichiperi. Musiyire wana pfuma yakanaka. Ndizvo? Ndigara. Kwa uri kuuya kogarawo padhuze nemi. Oh, ndiye akuperekedzai. Ayo, manaka. Ndapedza vanhu vabvuma nyaya pazvo. Asi tichagara pasi. Zvimwe zvinhu zvisina kutaurwa neuyu zvatichakudzidzisai kuti apa panodiwa ichi, apa panodiwa ichi, apa panodiwa ichi, apa panodiwa ichi. Tichada kusuma kumba kwemunhu kuti takanyangadza maoko kumba kwavo kuitira kuti tizopirwe pamusasa pekupikira mhamba kuti tione kopinda pai mumusha mavo takatoberekwa ana sabhuku anizvo. Saka hatisati taziva kuti hama dzavo dzinotiwo chii uye panodawo kekunge wakabata kuti topinde musha. Tawirirana here? Ndinoona unodaira manje. Taura tinzwe. Ndanga tichida kubvunzawo kuti pakatanga nyaya dzedu ka, pakatanga nyaya iyi yebhandi, sekuru wabva wazobudawo vachiti ndakaurayiwa, asi nyaya yebhande ndaimbomire yangu itange kusvika ndaripwa ndaita sei. Saka yebhande haisati yapera, ndiyo yatiri kuti ichasimudzirwa riini? Haa, iyo ichafamba kana nguva yacho yakwana. Asi chanda ndokupangidzai badzi kuti mukanzwa ndichiti ndinobata basa, basa ndinobata, asi kungoti wanhu wasvipa hawatendi, wanozobvuma, wanobvuma munhu afa, ndipo wanozoti afa. Da kukubvunzai iwe musikana, bwera kuno, bwera kuno iwe, uya umira wapupurire kuti kubva musi ndakugadzira, kana hama dzako dziri pano nevabereki wako wari pano, wenze wari pano, mira. Handi here mwana aibudirwa aikarara uya achiita hoi hoi ayo hoi ha, nyika yese ichiona. Handi here? Ah, musodaira. Handi here? Kubva musi ndakugadzira une dambudziko ripi rawasangana naro kusvikira nhasi? Upupuriro wanhu kuti pahondo yawanga uri kusangana nayo zvamira sei? Hapana dambudziko randosangana naro. Ndodya zvakanaka, utano hwakanaka. Saka uri kufarawo sei? Hauna kudzoredza kamhururu mukati kufara. Maridza mhururu. Ana mama ridza mhururu. Ticharidza mhururu taziva kuti yadonhera papi. Aiwazve, murumbonzwa here? Imi hamuzivi nyaya. Mirai. Dambudziko renyu nderekuti nyaya ndo yamusingazivi. Mwana wenyu anga ari kuhoira achibudirwa zuva raMwari rega rega, handizvo? Ndikakumbira kuti chimira kubuda pamwana uyu, chimuregera ambosununguke. Ndoti ndiridzire mhururu kadzi, ndichazoridza mhururu ndanzoti mhepo yachena. Imimi muri kukanda nyaya yebhande yehuroyi hwenyu ndo iri mupfungwa dzenyu chete. Asi kumbosunungura kwandaita mwana wenyu achiita right, ikoko hamuri kuona ba. Muri kushora. Bvunzaiwo buwa rese riri kuteerera. Muruziva kuti patiri. Ivo vari kutenda here vana mhai avo? Kusunungurwa kwemwana tiri kutenda kuti mwana akasunungurwa. Asi panenge kuti tichaziva kuti nyaya yacho yaapapi, zvamakasunungura apa zviri papi, zvichapera sei, ndo patiri kutaura. Hakusi kwenyu ikoko, ndekwenyu here imi? Imi munoita basa here imi? Handiti nyaya yenyu yakanga iri kurambwa mudare unzi handina chandiruziva apa. Ndikachiti aiwazve, ndikachiti chimirai ndisunungura, ari kudini? Ari kubudirwa. Ini ndinondiziva pari kuenda bhora. Saka munoda tiite yepu yepu kuti tiri kuenda pana nhingi, muri madofu akapusa. Saka mambo azotaura munoda kukana hondo makati iwe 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 uchitokonya mudziso, handizvo zvinoitwa hondo. Inorohwa chinyararire. Dai panga pasina nyaya, dai apa mwana wenyu ari kuhoira. Mwana wenyu kuti ndoti ndaraiti. Chiridzai mhuru. Thomas, tinotenda nekuisa zvigunwe mumawanga. Tikaonawo akuhoira tichitenda kuti zvaita. Zvakanaka mwanangu, enda unogarako pasi. Ini ndafara. Kana wakasatenda nekufara, asi ndafara. Iwe iwe. Wasununguka nekuti wanga uri kukuita benzi, wachikutarisa wanzi hona kari kuzviitisa, hona kazoti yowe wada kutsvaga mari nesu, yowe kutaura taura, asi ndikutenda kuti wasimba. Sekuru ndingovhura kutendai pamusoro, sekuru ndingovhura kutendai nekuti ndinoona muzukuru wangu wavhura kuitawo kanyama kari nani, angavhura kusara asisipona nenyama yacho. Aiwa, zvakanaka. Aiwa, tinotenda sahwira. Makaita basa sekuru. Zvakanaka. Ehe, uyu mutete uyu manje pane munhu anoda kutakurisa mhosva iyi, nekuti ichada kutaurwa pamberi pehama dzako, handizvoba? Namambo waripo wakamirira mambo, aimboninetsiba shamwari kuti waya mutete wengozi menhako ako uyu mumwe yako ichadiwa kana uyu akupinza kuna mambo nekuhama dzake. Ndapedza takurisa jokiwe. Kana maishaya iye inodziya dzangombe tiye kabe inoiya sawira. Tauda kuti tironge, uchanzwa ndichada kuti nguva yapera, ndaida kutaura nemhuri iyi zvinodiwa kuti tsike kupi kumba kwako, handizvoba? Ndaingopereri kunokuba, tichada kusuma kumba kwenyu kwawakabva kuti takanyangadza, handizvoba? Totaurirana, towirirana nawo, handizvo? Tochiona kuti taapamwe gedye gedye, tochipiwa musasa, taakubika mhamba, taakubika zvinhu zvakufamba. Mazvita nekundinzwisa hombazi. Imi mipfuurirai mberi kurowa makudo ari kuramba aya, kanombodonhedza 1 2 3 4 hazvirambidzwiba, meno mberiyo inoda aenda aenda amama kutaura uko. Pamusoro chedu, ndandikumbira kubvunza kuti mombe dzacho vatitaurire kuti mombe dzii, kuti togona kutenga. Pamombe dzedu dzinofanira kunge dzakati kana wanzi mombe nhatu, panofanira kuita mukono one apa, kwozoita hadzi dzinofanira kunge dziri two. Sawira, pane nyaya ndisina kubvunza, kwaanenge aona mari makwati 4 here, matatu here, mari? Asi mari inokwanisa kutenga ng'ombe makwati matatu aya, mapepe matatu aya, mapanzwa imimi? Mabvuma, chibatanai kuita chinhu wani, chiregai kupatsanana kuita kuti zvive nyore pakubika kwedoro renyu, huni dzenyu dzitibatsire kawani, torega kuti uyu kamutanda, uyu ako, uyu ako, toti zvii, handizvoba? Ndadzoka zvakare, ndine pasero, ndapiwa mombe one, saka inenge iri yakaita sei? Ha, unosarudza unoda iwe basi. Inini dziri mbiri ndinodi. Unoda mukono nehadzi. Ndandichichemawo nemutongo, mati tichazotaura. Iyo sawira ruchema chema kwandidzikisa. Ndikamudzikisira vanoti ndaita fever. Ha, chimbotsvaka shamwari, uyu asati aunza ng'ombe dzepfuma. Mukwambo haana kuunza here? Ha? Asati aunza. Apa kugara nemukunda asingaugari wasahwira. Mambo Mutasa, charamba muchiro chawawa, handizvoba? Ah, wadibarwa uri kuzvibva ine pano, ndaikutekaira ine mhuka yagongozi iwe vaikunera matare ine chimwai fanika uyuka musinokulidzira matare ka uchagoira. Pamusoro. Funza. Funga ndeyekutesi, tinotenderwa here kuti tikumbirewo nguva yekuti titsvage zvatatenderwa? Sekufunga kwako iwe, wangoda kupiwa nguva yakadii? Tikapiwawo 6 months. Urundonzwawo nyika zvairi kuita. Zvinhu zvako rari zvigadzirwa nenguva yakadisa uya. Saka wanga wasuda nditi iwe chako ichako. Hanzi kwanzi mama uda makuda 6 months mamunhu takagadzirira mama kagadzirira chii? Saka mama adoninyengedza. Chakuchinja chicho. Chakutochinja chabaiwa. Six hadzo dzakaiwana asi kubvunza kunenge kwakangonaka. Zvakanaka. Inini semafungira angu sawira. Haina muriwo kuiona. Hatibva tatipedza yese kuzviparura. Wana wanga wapiwe mwedzi. Handizvoba. Pamwedzi tikutsvaga njera dzedu, mabhakiti edu, munhu ega ega ipa. Kana warubikira ndozvichanetsa manje kuti chimwe chikasara moenda mberi. Bhora racho unobva wapusa. Dai wari kubatana wese taingoti munhu ega ega bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, mairi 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 emagwere yakutopinda kunhamba. Handizvoba. Kuchikafu koita ma 50 kg mangani komani takutofamba mbudzi yemuriwo dzoita dzingani apo apo apa wakabatanidza ipapa apa dai wari vanhu wakarongeka wakabatanidza ka wairi mari yeng'ombe wairi mari yeng'ombe totowana mbiri dzemuriwo zvakanaka nekuti pabuwa rako pachauya munhu zvakuda vanhu vanokasika kufunga nekuti zvinhu zvipere wana waroorwa wagare mushe. Saka enda akuenda sawira chifambawo zvakanaka ngatiparadzane. Ndichaonekera zvinhu zvacho vanoona mupano wangu nemunyoro. Gogo sekuru ndakuombera wangu maoko pamusoro pamusoro ivona. Aiwa ndatenda. Yeah. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.